Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Inini kana dziri nyaya dzema updates ndinoita kubudirwa. Ko tinenge tichipinda munyaya dzevanhu ka. So, Passion Java is in hiding. Mushure mekunge anzwa kuti mukoma wake vazosvika panguva iya yema 1 aya. But I want to let you know guys kuti Passion Java haana kupinda mu hiding umunhasi. Passion Java akatotiza akadzokera ku America knowingly kuti chinhu ichi chichaputika. So my sources within the family ari kundiudza kuti those guys avawirirani na blazo wake kubva kudhara. Zvezve zvinozongobuda zvichingoitika zvezvo ngoti ndezve social media inozongobhiliva zvainoita. If you look very close uchaona kuti family yacho umwe naumwe akasumuka mu life make akasumuka ega achizviendera mahara. Mind you, the guy uyu watukutaura nezvake ari muskandal izvezvi ndikutaura zvemukwasha watsvangirai masenza aitamba mari aitamba but ukatarisa history nhoroondo yeyoung brother yake achinzi ainotsvaga basa kuCape Town uko achingoitawo zvekungotamburira kudai. So zvinhu zvekuti zvakabvira kudhara zvichingoitika azodzoka obva atanga kunondundurudzana wakunotsvatanga unomhanya nemamwe machurches evamwe vanhu kuti uzongonzi even kana kuti wapuwa pulpit yacho kuti uzonzi wazoparidza uzotanga kuita maskill fire. But it's something chekuti hazviisi on public domain. Maudzirwa ndazviita kuti zvimwe zvinhu zvekuti imimi hamumbofe makazvifunga kuti ndo zvazvinenge zvakaitika maitikira azvo iwayo kana ndo mafambisiro azvaita nyaya dzacho. You know, I feel sorry for nhoroondo yandau yandanchiudzwa yana Java vadiki vacho kuti uya yanga achingoita zvaaita achingoenda kumba kwa prime minister achinodidi achinoonekera ikoko. So audio iri kunzi munhu akatonyatsoiputitsa. They are suspecting kuti Passion ndiye akatoiputitsa. That's what they are suspecting, because pane zvinhu zvakawanda zviri suspicious zviri kuitika ipapo pane that audio, because yangoti chingobuda the very first day ka Java achitobudikira achitoipindura yakabuda usiku vaipindura makuseni acho atoo kuAmerica. Java nguva yese yongosiri kuAmerica. Java nguva yese yongori kugara paSouth Africa panapa. KuAmerica wazoenda nguva iyoyo audio payakangobuda. So they are thinking kuti maybe this guy angotogara ngosiya angopedza mukoma wacho career yake kupedzisira, because at the end of the day those are the guys wekuti they were not even supporting Passion wacho, be it ku family wise, family whatever kwese kunenge chingoitika like family yake ikoko kwacho ku America zvekurambana kwake nemukadzi wake. Those are the things zvokuti zvanga zviri kungopisa muma corridors enyaya dzacho idzo. Saka ngoti kuma families unoona kuti mwana wamai wako akatoku achitokufungira chihondo mupfungwa. But Passion didn't know and he didn't realize kuti zvinhu zvinogona kuita ma consequences ekuzosvika pazazosvika apo pekuti uya akuzonzi right uri kudiwa netreason. After udiwa netreason uri kudiwa zvakawanda zvakungodiwa publishing falsehoods what by God zvakasiyana zvakungotaurwa ipapo undermining the authority of the president. So apabude zvekumhanya kana vakangoita mistake yekumubata. All along anga kanyarira ngasiri kupindira nyaya zvepolitics izvi. All along anga siri kuzvidairira nyaya zvokuti anzi ninge vazodai. So is that peaceful guy, is that quiet guy maonera bude muchizviita, but is that guy futi zvana Passion zvekupenga izvi. So Passion ndo zvimwe zvaanenge ada kuti iwe uda zvita usina maskandal, iwe uda zvita une clean sheet. Urikuona ndo pari kunetsera nyaya dzacho. So I feel sorry for that guy. Kwaichaperera nyaya iyi ndichazenge tiripo, because kwadzinotangira tinenge tiripo, kwadzinoperera futi tinenge tiriko, ende kuchaperera zvinhu zvese kwamuchazoona ziyamba kuchera mbeva tinenge tiriko.